Military puts brakes on ED 2030 Craze. Zarabena mashoko arikuda panguva ine zvinzi aiwa the 2017 military coup nesituation yanga iripo muna November 2017 ndo yadzoka zvekare paground munyika yeZimbabwe. Zarabena mashoko arikuda pachena vanhu vaiva curious kuda kuziva kuti Chiwenga sidhosi amaimbova nei, and panguva ino VP Constantino Chiwenga is articulated it is document rabva raleika kanyazobuda pachena kuti aiwa vemauto vakapinda mastreets nokuda kwesituation yanga iripo iri kuonekwa kuti this is the same situation yavapo zvekare munyika yeZimbabwe. Zarabena mashoko vanhu vachibudatira mashoko vachiti aiwa tekai tikaisa munhu akatanga kuenda against zvakambopika nekusuwa maauthor achiti achaita aiwa tinomubvisa zvekare. Ndobva subscribe or like on the bell icon. Ndimuna paendo alini emabudanyira chiti if we remove Zvigananda and the next administration starts the same issues, we will remove them in exactly the same way until we get it right. We are not going to be stagnant in nursing the wounds of the past. If we do so, even Joshua Ngomo will rise from the grave to claim the rigged elections of 1980, and Morgan Chankrai will follow suit. We will keep moving forward like all modern democracies we see around the world. They had to go through coups, election fraud, the maiming of citizens, and the death until they prevailed. We shall prevail too. Victory is certain. Aluta continua. My comrades, Abacha Zvigananda. Mashoko aruta kwa panguva ino anachiti aiwa kunyaku tikainstalla tikabvisa mugabe. Now we are being disappointed nezvigananda, and now people they are planning to remove this Zvigananda on the 17th of October through a protest the Harare CBT. Panguva ino vari kuti we want to remove them. Kunyaku tikaisa again or vari kuti aiwa tokuna kuisa Chiwenga or someone else akaita again, tinovashedza vemauto vapinde zvekare mastreets vabvise vanenge vapinda imomo vanenge vachionekwa kunzi they are sabotaging citizens. Panguva ino they are causing the national decline. Panguva ino they are capturing the state institutions. Mashoko ari kuda panguva ino anyatsoratidza kuti people they are tired of Zvigananda, and panguva ino they are advocating kuti aiwa vemauto dei vatodetsera macitizens kuti vauya varega kushuta sezvakaitwa kuMadagascar uko kuonekwa kunzi aiwa vemauto vanoramba kuti isu hatishuti mafriends nemafamilies edu, tichavaprotecta, tinozovabata kana chinge vakonzeresa chaos kana kuti vachinge vatanga kuita maviolent attacks. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Vapinda comment section medu mafungiro enyu. So subscribe or like, chat on the bell icon.